Zviri sei timu rangu, zviri sei mhuri yeZimbabwe, zita ndigoda wekwamoyo kana kuti baba Ororo Twins from podcast. Guys, nasi ndakarohwa neflu but ndasarudza kungoti rega ndiuye nenyaya iyi panapa because nyaya yakaoma. So, chadona chiri kuramba chichingomarinetwa, chichingovandudzwa, chiri kupinda makasiyana siyana timu rangu, saka ndauya nechenjedzo. Last week ndanga ndiri kuBulawayo chigadzisa motikari yangu nomwe mufesi anonzi Day. Vari kuBulawayo munomuziva, amuna anosikamwa zvikuru anogadzira ma D4D. So kune shamwari yedu inonzi Doku vanotengesa motikari kuBulawayo, vane Castle. Saka vanopinza zvinyama zvemota zvibhora zvega zvega. Vakabva vauya vachibuda ziya zvikanzi Day, handina kana matemukana, ndaundurwa chii Doku. Zvikanziona wangu ka ndanga ndiri paMax Garage. Ndasvika paMax Garage ndichida kutengera timu rangu pizza ndiende paDen. Ndobva papinda mumwe mufesi achiratidza kuti anondiziva, so ati Doku musarova muchidaro, Doku mozoti Doku maakumberi, muri kuti inspire semageto youths Doku. Ine handirwadziwi nemwe mota iyi hapana nayo muBulawayo, hapana muna nayo, hanzi aitotaura achitovhura do abva atogara paFront Seat. Zvikanzi Doku handirwadziwi nemi ka 50 aka ndike kupemberera mota mumboniperekedza timboifila tomboenda pamakokova apa atodzoka mai manje pane kadhiri kandoda ngodi ngonofaisa ipapapo. Hanzi ndichimubvunza kuti wangu ndarasika ndiwani zvakuita kunge ndiri kumudadira mufeso. Andobva ndangoti bo wangu kuzama chichi vakutodhiraivha motikari vakanaka pamakokova. Vasvika paDen paya zvikanzi Doku papa nechigedhe chimwe chemarata mazingi. Zvikanzi Doku rova ibhera katatu. Doku vabuda mukomana time for wetu chichichi vakomana wato mhorosana pachindex. Ini chindex zvangu chondivhara but ndo yakaitika. Zvikanzi unamula here, zvikanzi ndina mula chero B yacho iripo futi, uruda chiyo. Zvikanzi handiroda mula zvikanzi deposit yangu. Zvikanzi no semudhiri zvatakangoita last time zvezvo ndo zvandongoita. Murungu achingononditambidza inichidzokawo nemasini ako tagara muchibusiness inozviziveyo. Ndobva vabudisirwa chisachet chimwe chiri kuonekwa chine zvoupfu. Mukomana ndobva atokanda atoshafa mumota maDoku. Zvikanzi Doku iyi mota manje ka ndiyo ine lucky, naidomukati sini ndicharishayiwa tazoita mari manje. Imuchibata imwe 50 garai mabata imwe 50 mugowedzera muchape. Haya inene makulayo ndiye muchape. Then katadzoka kudhiruku hanjangona ndichakuwedzera ichi ndogona kupai kana ka 3 wire tombo celebrate mota. Doku takakuzivai kubva kare muchingorema. Ndoziva kuti mari hamuidi but mari haigotiki. Ndinofanira kutombokunaisai because ino zvangu zvaita. Varova mota vaenda paAscot. Vasvika paAscot paipa zvikanzi rova ibhera katatu. Rarohwa bhera pasina nguva. Murungu mveti aya akabata kabhegi kakazara mula baba. Ndobva kasvika kakanzi pabonnet raDoku ndobva ravhugwa zvikanzi verenga mari but ngoverenga kupedza nguva tione staff rangu. Ndobva murungu atambidzwa mula yaya. Zvikanzi murungu wauya necorrect deal here. Zvikanzi murungu abere zvakatora aka ndobva testa mula yaya. Ndobva ati iwe this is mula A but ndakuudza kuti ndikuda mula B. Ndobva mufesi ati shit. Sorry murungu rega ndoti afamba. Murungu achitotora kabhegi kaka aitodzokera. Zvikanzi usi serious nemadhiri. Murungu ndobva adzokera mukati. Mufesi ndobva ati ndinge ndine mhepo Doku ini anditoona dai mufesi uyo akasvika akanzwisisa. Ndobva mota yarohwa bheki baba yabaya. Vasvika kumakokova kuya mufesi adzoka. Zvikanzi mari yangu. Zvikanzi aiwa chamari murungu ari kuda mula B. Zvikanzi wati wani handichadonzwisisi zvakuita deposit pamberi. Mari yangu ndipe kana deposit, ndipe kana half, ndipe kana 3000 kana 4. Mufesi akati handina mari yangu kana ndiri chiramba ngarirambe but ndo zvandiritokuudza. Ndobva adzosera chichachi. Ndobva angoti Doku zvaramba izvi ngatidzokere monisechi paya. Hanzi mota yarohwa zvakanaka naDoku. Doku havana basa nemadhiri ari kuitika ka but hamene moyo mavo zvavaifilawo vakazozvidudzira pamberi apo. Vasvika paMax Garage paya mufesi atoti mufesi arova nharo 1 2 3 4 wafamba meters. Doku vamuti wangu dzoka panapa. Iwe mufesi ari kumboda mari kuti dhiri yari ichike. Zvikanzi hatati deposit anogoda kudara kana 3000 kana 4 kana ngompa yose 6 bhozi tongosvika ichipuwa 10 ana matoiona mari yayi 10000.
zvikanzi natoko hazvimbori zvizve zvikanzi uya mushongo mabhiza ndonoita kuti mabhiza amanye ende hausi kuwanikwa muzimbabwe. Mufesi uyo ana kule vake vari abroad ndo vanomutumira masinhaya ende marungu ndo zvinhu zvavanoda izvo varidozvishaya saka zvinhu zvaiva zviri padhimandi. Zvikanzi padheni madhamu yangu ine 2000 but ini mubhengi ndine mari ndokwanisa kutora 1000. Adhoko avo vaenda pabhengi charara 1000 vaenda padheni vanopa 2000 vadzokera kuya dhoku ndo vakutonegoshita nemufesi manje. Shamari tawana 3 unokwanisa kutipere tingomaisa dhiri chichi. I know kuti uyu mogona musingatrustani but chimbotrastawo inini mudhiri chichi. Hamufesi ati dhoku saka ndima kundobata mula yangu. Dhoku vabata mula yaya vaenda kuAscot vasiya 3000 pamufesi uyayo. Vasvika kuAscot kuya zvikanzi rovaibhera vati pi murungu angauye murungu angauye hamufesi akati haisi nyaya rikandipindire murungu mukati but musarai nemula yenyu then murungu paanongouya ndongodouya nebhegi todopiwa bhegi todzokera. Fesi akangonopinda kwakaenda imbwa ndo kwakaenda tsuro. Dhoku vagara paya kwezvi2 hours vasumuka paya vati rega ndidzokere ndinodzosera mula zvaramba izvi ndiende padheni. Asvika kumakokova dhoku hakuna akauya dhoku vachiridza bhera manje kusvika vanhu vaungana panze kochiko fesi mana pane nyaya yakadai so ndavharwa so tione mula yacho. Dhoku vakubudisa kapepa zvikanzi iwe soda yekubika maqele aya mene mumati chii somati mazembera bhodho mwana vati maqele chichi mazembera bhodho soda yekubheka iyi chii chakadaro ichocho. Dhoku vangobuda ziya ndokudzoka kwakaita kugaraji kwatanga tiri vachibuda ziya. Saka guys tiri kuti chadonha chiri kurohwa nemhando dzakasiyana-siyana. Ngatigarei vana veZimbabwe, mari iri kunetsa. Ngatigarei tingwarire kungobudisa mari nokungopinda mumadhiri atisinganzwisise. Chisina iwewo mukati zvausingazvi zvinofamba sei. Siyana nazvo. Charamba ndichikupai more videos. And ndine imwe futi yandasangana nayo zvakare yanchange ndichikutsanangurirai pamberi apo. Goodbye. See you. Muva nezuva rakanaka imimi. Thank you.